Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pandinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika makona mana ese enyika. Nyaya ndakakubatirai inyaya yemukomana ane 21 years dzekuberekwa uyo akaenda kunoromba mushure mekunge aida mari asangana neshamwari yake ndokubva yamuudza kuti pane madhiri atiri kuita aya tikaenda kwakati tinogona kuita mari. Asi nyaya yakazononetsa ndeyekuti akanzi auraya mwana wake ndokubva auraya mwana ana mari yaakaita ndokubva anzi achiuraya mumwe mwana akutanga kuramba neumwe mwana. Nyaya yakazonopedzera yakuda kumuurayira amai vake nemukadzi wake nedzimwewo hama kusvika hama dzazofamba dzikanzwa kuti mukomana ane zvaakaita. Asi mukomana uyu anoti iye akapfekedzwa nyoka zvokuti naiye anotombochinja kuita nyoka. Hei, zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Handidi kukupedzerai nguva, ngatipinde muvhidhiyo tinzwe achizvitsanangurira ega. Ndakasangana nemuzukuru aiziva kuti uku ndo kuna gogo wangu anoita zvekurombesa. Muzukuru wagogo ivavo? Muzukuru wagogo ivavo. Ndakasangana nawo kuri kudhamu. Ndichitoita zvekupfura fish mazuva acho ndoita zvekupfura fish. Okay. Saka iyo ndiye akandiudza akanditaura akati inini ndine kwandoziva inini kunoita se kunopfurwa fish kunowanika fish dzakawanda. Ndikamubvunza ndikati ikoko kwacho kana tichinge taenda ikoko tinowana pekurara. Zvakanzi aiwa pekurara hapambonetsa. Ndikati aiwa hazvina musi saka toenda rini. Akataura zvakanzi aiwa tonoenda mangwana. Muzukuru wacho aigara muSewood. Ndaroti aiwa hazvina kuipa. Shuwa ndakamuka kuseni ndaenda kuSewood kwekure. Ndasvika ndamudza ndikati handika kwaitaura kwekure. Chimunzira kuenda ikoko ndipo paakatanga kunditsanangurira nyaya yagogo ake akati kwatoda kuti tiende uko kwaticharara ni gogo wangu ndinoita zvekurapa. Tiona kuti alright akana wachirapa hazvina kana problem zvakanzi zvokuti unokwanisa kutobata fish dzakawanda kana wachinge wakurapa uzondorapa matambudziko ese anorapa. Ndati hazvina problem ati zuva takaenda takasvika ikoko takatosvika kuGrandhill mudhafaya. Takasvikira kudhafaya pamba pagogo wacho ipapo. Tichisvika gogo wacho akatoti tikutambirei vatotisa muimba mukicheni mawakatisa isusu kwabva watipikira chikafu. Pakatipikira chikafu papo ndopo akachikora kamukamuti kawo kaiwa pachiwanzi mushonga wakachikora zvakanzi ukambodya iwe mushonga uyu. Ndakati nini kamuti akasati akadya zvakanzi akanoisa mumuriwo imomo. Zvoshuwa akatipa kamuti ndakakaisa mumuriwo ndakadya. Vakakatyora parwanzi? Vakakatyora parwanzi. Muriwo watobikwa kudhara? Muriwo wangu watobikwa kare kwakukaisa mumuriwo imomo sisi. Mavheji, nyama, muchi? Maiwa mufishi dzananga tatobata ari masikati acho. Okay. Kamushonga kako ndombo vakakukaisa imomo tichibva tatodya. Zvakati kuti usiku ndakarara ndipo pandakazorota gogo wachinge wauya wapinda mumba mwemwe. Wakapfunya chiseri pamberi pangu. Wachibva wandidyisa umwe mushonga. Mushonga wacho waita sefish asi waiwa mushonga futi. Asi wainwa sefish? Wainwa sefish. Mushonga iwowo. Zvoshuwa pandakamuka kuseni ndakatoudza shamwari yangu ndakati pane zvaitika manheru anoya ndakarara. Zvakanzi aiwa sekuru gogo zvakaita watoita sei watokurapa wataure kazhinji kacho kana vachita sei kana vachirapa munhu kumatambudziko. Ndakati koini dambudziko randanga ndataura nderei. Zvakanzi aiwa pakutaura kwawaita uchiti iwewe unoita zvekupfura fishi ndikuda kuti ubate fishi dzakawanda saka gogo ndoumuitiro wavanoita. Ndakati alright. Inini gogo wacho handina kuzovabvunza kuti inini pane hope dzandazorota handina kuzenge ndavabvunza. Saka ndakazoti ndarara futi gogo wavo wakazouya pachitaura kuti
ndine mweya wandakuda kupfekedza. Makarara futi pamba ipapo. Ndakarara futi pamba ipapo. Apa musati marara zvamakaswera muchita pamba ipapo zvagugu pamba pagugu zvachiri kurangarira sei. Makaswera muchite musiwo. Musiwo ndakamuka tichitoti hayo handi tinopfuura futi fishi hadzina kuzopfurika nekuti mvura yainaya zuva iroro. Tatodzokawo pamba. Tadzokawo pamba. Gogo wayo taitongotaura nawo nyaya. Gogo wayo tondibvunza kuti ini ndakambogarawo munzvimbo inonzi Maston. Nzvimbo inonzi Maston ndakamboigarawo ininiwo. Saka ndakambogara nzvimbo inonzi Maston inini 1970. Ndipo pandakagara munzvimbo inonzi Maston. Aitoda kuti waroyi waindikandira mushonga asi nini mishonga yawo yaisatomboshanda pandiri. Vakanzi mudzimu vachitotaura nyaya yekuti mudzimu wangu inini wakauya ndichiri mudiki. Zvokuti wabereki wangu inini waitomboramba. Ini ndo pandakatanga kunyadzobhirivha ipapo ndichikutsikana kuti aiwa zvishuwa. Saka gogo ava vanorapa gogo wachitsanangura. Gogo wakatsanangura zvakawanda wachitsanangura. Ndakati ayo inini gogo inini ndiri zvekunenge zvitondoshupawo inini mukomboni inini mandogara inini handitogarewo zvakanaka nevaroyi vavo inenge ichitoita sei vachitondinetsa. Gogo wakati aiwa hazvina mhosva hazvina kana problem. Inini zvandichaita ndezvokuti ndine mweya wandoda kukupfekedza wenyoka wandoda kukupfekedza pauri papo. Mweya iwowo uchange uchikubatsira kuti zvinhu zvacho kana zvichinge zvakuitika kana ani nani zvake asakwanise kuita sei kukubata. Asi gogo wavo wakazonditi saka kana ndichinge ndakupfekedza mweya uyu ndoda kuti uuraye mwana. Vakanditi ndoda kuti uuraye mwana kana ndichinge ndakupfekedza mweya uyu. Gogo wavo wanga watondipa kare mushonga uyu. Mushonga wacho wanga watondipa kare. Saka kuti nini ndichiita nharo panguva iyoyo kuti ndichiuraya kuti mwana hazvichaita nekuti gogo wayo wanga wandipa kuti mwana ndakatouraya. Vakati mushonga ndikupa kuti uraye mwana wani ende mwana wangu inini. Vati ndikuda kuti uchiuraya mwana ndikuda kupe mweya wenyoka wandakuda kupfekedza pano. Mweya wezvishuwa ndakaona uchitopinda mweya kana wauraya mwana waizoita sei iwewe ndichienderana nemushonga waida kukupa? Ndiko kuti nini ndichiita mari. Wanditi ndoda kuti uraye mwana ndiko kuti uite uchitanga kuita mari. Ndikati gogo inini mwana ndinaye. Ndakatobvuma ndikati aiwa mwana ndinaye. Kana muchitaura izvozvo ini hana yangu yaitorowa ipapo sezvo inini mushonga wanga andonipa kare. Ndakati aiwa mwana ndinaye. Izvo wakandipa yangu mafuta evhembera wakandipa mafuta. Zvakanzoka svika iyoyo kana mwana wako wauri kuda kuti afe azvarwa yanga ichiri nhumbu ipapo. Ndakatotaura ndikati nini ndatoda kuuraya mukuru. Ndakati ndikuda kuti pamwe mudiki. Zvakanzora iti mwana uyu kana achinge azvarwa mwana uyu enda unomuzora mafuta. Inotomuzora mafuta aenda kupa unomuzora pamhanza payo. Mushonga iwowo ndo wandakaenda nawo ndakagara nawo zvokuti mwana haanozoita 3 months. Mushonga yacho wakaenda nawo uchiri papo wakati gogo wakatida kukupfekedza mweya wenyoka. Nyoka iyi wakapfekedzwa sei? Nyoka iyi zvayakaita yakauya yakatozita kutevera kumba kuhope. Pandakaenda kumba nyoka iyi ndipo yakauya. Nyoka iyi zvayakaita payakasvika pamba yakasvikira pamoto. Pamoto wandaibikira ini ndakaitoiona ichifamba nyoka iyi. Yasvikira pamoto ndipo payakasvika yasanduka kuita makumbo. Ichibva yanyangadikira pamoto. Yasanduka kuita makumbo? Yakaita makumbo. Yakaita iri kufamba. Yakaita makumbo yatanga kuita songe iri kufamba ichienda pamoto. Makumbo akawanda, makumbo maviri anenge emunhu kuti nyoka izvo yakaita yakasanduka kuita makumbo 4 ichienda pamoto wandaibikira inini. Saka kubatidza vanhu vakaiona senga magara takaita apa handipa nechota. Nyoka wakaiona ichibva nekoko? Ndaita ndizvo. Izvi ndizvo zvawangaudzwa nambuya? Ndizvo ndanga ndaudzwa nambuya. Kuti nyoka iyo uchaiona ichiuya. Zvichaita ichafamba paichasvika pamoto. Nyoka iyo ndipo ichanyangadzika. Kubatidza kwaunenge uchiita moto ipapo ndo mweya wekupinda kwaunenge uchiita maono. Saka ndakaita sekudaro nyoka iyi payakauya ichienda pamoto. Zvino yakasvika pamoto yasanduka ita makumbo yapinda pamoto.
ini kubatidza kwandaita moto ipapo ndichibika mweya uyu ndipo waipinda pandiri. Nyoka wakaiona ichisanduka ichipinda pauri yakapinda sei? Yakapinda nemukano, yakapinda nekumakumbo, yakapinda sei mauri? Yakapinda nepaziso, yakapinda nemaziso. Ndo mapindiro yakaita. Uchiona kuti izvo ichita sei? Nditopinda. Ndo mapindiro yakaita manje. Alright. Ndobva kuti zvaita zvambuya izvi. Ndakafunda kuti icho kwadi. Mwana apa anga asati azvarwa. Mwana anga asati azvarwa. Saka mwana paakazozvarwa ini ndakaramba ndakachengeta zvandanga ndakaudzwa nambuya. Mwana paakazozvarwa inini ndakatanga kutonzwawo voice rambuya vachitaura kutoti mwana azvarwa izvozvo. Chiita zvandakakuudzwa kwatadza kuita izvozvo ndakuita sindakuuraya iwe. Ambuya angu asina kutaura kuti mwana mwana wanofanira kuuraya azvinini kuti mukomana kana kuti musikana asi angori mwana icho mwana ndobva azvarwa. Mwana abva azvarwa. Ndakatotanga kutonzwa voice rawo ambuya vachitoita zimbuya uya mumba vachitondiudza kuti chiuraya chiita zvandakakutaurira. Ukarega kuita zvandakakutaurira izvozvo ini ndakuti ndakuuraya iwewe. Ndichitopindura kuhope ndakati aiyo gogo nindoita zvamakanditaurira. Zvichiva mwana akamboda kurambirira mukadzi wangu akamboda kuramba kuuya nemwana ari kumba kwawo ari kumba kwamai wako aitoita sekunge ari kunyumwawo. Asi ndakatotanga kutopopota ndichitoti aiwa chiuya nemwana izvezvi because nguva yacho yanga yakwana ende inga ndakufanira kuita zvinhu izvozvo. So akazouya nemwana weuye inini ndaitoramba kuenda kumba kwahambuya vacho ndichitoda kutoti mwana yauye kunoku kuda kwezvinhu zvaitika izvozvo. Sei wairamba kuenda iwo? Inini mweya wacho mabatiro avakanga vakatondiita ini ndo zvaitoitikawo panguva iyo. Zvii zvaitika panguva iyo? Aitonditi usaende koko ndoda kuti mwana iye umurayire kuno. Okay. Saka paraiva richiita voice kuti zvaiuya wakarara pawaikomiketa nazvo? Zvaiuya ndakarara richiita sevoice asi kurara kwacho hakunga kuzotombori kurara. Ndaitozviona kuti pano payo ndakamuka. Ndizvozvo. Mwana ndobva azouya? Mwana abva azouya. Zviva mwana paakauya ndakaita zvavakandiudza gogo wayo. Vakakutiita sei kana mwana achinge auya? Vakanditi mwana kana achinge auya isa mushonga pamhanza pake. Kana uchinge uisa pamhanza pake mwana iyeyo achazofa zvake asi isa pamhanza pake. Ndakatoisa mushonga uye pamhanza pake zvaakabva azofa. Saka zvavanoita izvezvo vanouya uchinditi uraya futi umwe mwana asi nini handichada. Ndichada kuuraya mwana. Saka wauraya mwana mari yakazoitii? Fishi dzakazobatirwa because iwo pawakaenda kunotora mushonga uyu nemuzukuru wambuya makanga makawirirana kuti kana uchinge watora mushonga uyu wakuzobata fishi dzakawanda. Zvakazoitika here? Upenyu hwaka wakachinja here? 1 pawakatora mushonga wagogo, 2 pawakauraya mwana wako? Ndakabva ndatobva kunoku ndaenda kuCape Town. Mazuva iyayo ndakatobuda kunoku ndakaenda kuCape Town. Pandakaenda ikoko chakaita kuti ubude uende kuCape Town? Chakaita kuti ndibude ndiende kuCape Town yanga yatonyanya kuti ndinirike ndichienda kunotsvaka basa. Uchiti zvaita here nekuti mwana afa? Ndichiti zvinondoita ndida kuti zvisaitike ndikuno. Chawasingadi kuti chitike kuti waisingadi kuitira mari muno? Wada kunoitira mari kuSouth Africa? Ndobva waenda kuCape Town? Ndaenda kuCape Town. Saka pandakaenda kuCape Town zvandakati ndakasvika ikoko ndakabva ndaendawo kumunamato pamweya. Inini ndakasvika ndanga ndakutya nezvinhu zvanga zvake. Ndakatanga ndangoendawo pamweya. Alright, mira tisatoenda pamweya. Chakakuti uzokutora kuti uende pamweya chii? Chakanditora kuti ndiende pamweya inini inyaya yekuti wanga wakatanga kutondiudza ikoko kugwayo unotiudza kuti mwana afa zvake but takuda kuti uraye umwe mwana. Hanzi why? Ndakandisanzwisise kuti chii yanga. Iwe pamaikomunikete paona kwabvunza kuti kondiurayirei mumwe makati ndouraya mumwe chete?
yanga iri nyaya yekuti waida kuti ndiite mari chete but ndi mari yacho ndakasana ndatomboita okay asi ndanga ndakuda kuita mari yacho zvaita ndozvokuti mweya uyu waindirotesa mweya uyu waindirotesa kundiudza kuti ipapo pauri ipapo ndipo pane mari zvokuti waindirotesa zvaitaurwa nabhosi wangu inini ndaitozvirota ndaitorota kuti bhosi wangu inini wakutora zvakati nhasi wakatotaura nyaya yekutoti iwe ndoda kuti nhasi timbobuda tiende kwakati ini ndinenge ndatozviziva kare kuti bhosi wangu waroda kundiudza zvakati saka akatanga kundiudza bhosi wangu iye akatanga kundiudza kuti ini ndoda kuti tibude kunoko achida kuenda neni kueurope ndiriko kucape town asi inini kumba kunoku ndaidiwa kunoku ndichinzi pane zviri kuitika kunoku zvacho ndaitoziva kuti zviri kuitika zviri kutokonzereswa inini saka inini ndakazotozodhautawo ndau ikoko kucape town kwekwe ndo kwandakazodhauta mulungu wacho inini anga akuda kunditakura ndoda kuenda newo kueurope asi inini kunoku ndanga ndasiya futi mukadzi wacho nemuri kunoku mulungu yachitaura nyaya yekuti atoenda neni kueurope waita basa rei ndaita regardening ndo basa randaita waitambiriswa mari here kuti unototi semunhu akaromba kana anga asati akundipa mari yakawanda ipapo asi aindipromise aisatombondipa mari yakawanda mulungu iye ainditambisa mari anga achitondambisa mari shoma kueurope aiti muda kudoniti aitaura kuti ikoko kueurope ndokwatichanokutsvagira basa okay saka iwe uri kuti wakaramba kuenda kuti hano wakatanga kudhauta because kumba kwaitika zvaitika zvii zvaitika kumba zvanga zvakuita ndezvokuti mweya uyu wanga usade kuuraya mwana chete wanga wakuda kuuraya kubva kuna amai nemukadzi wangu wacho nemwana wacho yeye wacho wanga akasara wacho wanga uda kuuraiwa vese vatatu vari 3 apa iwe waizviziva kuti ndo zvikuitika nekuti waizviona zvaiitika uchikomuniketa naambuya here kana kuti ana mai ndo vaikufonera vachiti kunoku hakuna kumira mushe ana mai ndo vaindifonera ana mai ndo vaindifonera kuti kunoku hakuna kumira zvakanaka handiti ndobva wazoenda pamuprofita uri kucape town ndobva asvika ndobati pandakasvika pamuprofita ini ndakasvika ndichiti muprofita ndiye akandibvunza akati muri kuda basa akati ndiri kuda basa nemuprofita akabva atondipawo matombo yaakandigezisawo ndichibva ndatongogezawo ndageza matombo aya ini ndanga ndakuda kuramba ndichitoshingirira kushanda pabasa pape ndichiti pamwe zvinogona kuva ndapiwawo nemweya basa iri asi ndakuda kutraya kuda kunzvengesawo pamwe zveurombo izvo zvichibudawo mandiri asi hazvina kubuda mandiri kugwai wakaramba uchitaura chete kuti iwewe nezvavakutoita isisa kutouraya iwewe kana usisade kuuraya mwana wako iwo aitaura kuti mwana chete but ini ndiri kurota kwandaizoita kutoti aiwa kuda kutouraiwa 1-3 andaiziva uticha indirotisawa kuti vanhu vese vanoda kuuraiwa nekuda kwokuromba kwandakandaita kana tisingakanganisi paipai takambotaura uchiti wakangoine matumbo wakabva nawo kuno kwaya nyaya yematumbo iyo yakafamba sei matombo yaya ndakamachera December ndakamachera December last year matombo yaya pandakachera matombo yaya ndanga ndisati ndaromba panguva okay ndakamachera ndisati ndaromba matombo yaya gogo akazondirombesa inini February okay matombo yanga wachera uchiti ndichi matombo yaya ndakamachera ndichiti ndiye goridhe machera kwandaita ndaiti ndiye goridhe zvaitoitika pani ndezvokuti pane ndaingorota ndichingonzi uchaita mari even usati waenda kuna gogo yaya even ndisati ndaenda kuna gogo yaya ndaingorota ndichingonzi uchaita mari saka pandairota ndichingonzi uchaita mari
ini ndakanda kutofunga kuti pamwe matombo yangu ndo mari yacho paichavo matombo yacho, asi matombo aya ndaitomadzvura ndichitesta ndakatomagaisa matombo aya ndaitoona asina mari asi ndichikonzi uchaita mari. Zvaraita ndezvekuti matombo yacho iyo yacho ndaiti kwava munhu anobata dombo iroro pandakazoromba manje pakava munhu anobata dombo iroro ndaizviziva. Ndaizviziva. Wazviziva? Ndaitozviziva. Waizviziva sei kuti dombo rangu reri ndo randofudza kuti tiita mari rabatwa? Zvazvaita pandiri ndezvekuti ambuya wavo wakandurudza kuti kana pane zvinhu zvinenge zvakuitika pauriwe panogona kutodona gonye chairo. Pauriwe panogona kutodona gonye iroro kana risina kana makushe toziva kuti pari zviri kuitika zvo zvinhu zviri kuitika but hapana problem iri kuti unozviona. Gonye iroro pakadonhawo gonye rine makushe ziva kuti pakatoipa ndo zvakanditaurira gogo iwavo. Saka ndo maziviro andaiita pandiri inini pamwiri pangu paitodonha gonye pamiri rinogona kutobuda paroko pamwe parakambodonha richibva ndepapi gonye pabhoti pakwa pabati kuti ndogona kutoona chitobuda kana paibata paraibuda kutobuda chaiko kana muhembe mangu richitodonha pasi toti pasi po ubva utoona kuti iri nemakushe kana kuti harina makushe ende rinenge richitaura chokwadi kutoti izvo pane zviri kuitika ende zvinhu zvakamira mamiriro yakadai ndo saka pamwe parakambodonha wati kana rine makushe ndo panenge saura kuti kwakaipa. Saka pamwe radonha rine makushe chakanga chakaipa ipo parakadonha rine makushe amai vangu vanga varibata dombo iroro. Vanga varibata dombo? Vanga varibata vakabata dombo iroro. Vabva waunzwa kuti dombo rabatwa? No, ndatoudza kuti dombo rako rabatwa. Ndakatoudza kuti dombo rako rabatwa. Saka pazvaikudza kuti dombo rako rabatwa zvaimbokudza here kuti mudombo imomo mune mari because wakaramba uinaro kadombo rauna uri rasi? Ndaisazvinzwisisa noti ndakazoenda kumwe nedombo riye ndakazoenda kuzoribvunzira futi kumwe munhu umwe ndakamubvunza inini ndikati inini munhu akandibvunza akati inini ndaona mukushungurudzika zvokusvika pakutongera Mwari. Ndikati zvishuwa inini ndiri dombo rangu randinaro. Munhu akabva atongotipa rimwe dombo rake raakandipa kuti zvakanzi enda munokanda imomo. Ndikati dombo iri ringaite mari here? Zvakanzi kana kurega. Ndo mhinduro yakandipindura akangoti kana kurega akabva andipa yangu matombo 3 avandienda munokanda imomo. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe kuda mari nekukasika nekutsvagawo shamwari dzisina maturo, shamwari dzekungoti wangosangana nayo hauizive kuti anobva kupi, anorarama sei, ungokuti ngatiite izvi wotoita, ngatiite izvi wotoita, unopedzisira wapinzwa mune zvimwe zvinhu zvaunozotadza kubuda. Honai mukomana akazopedzisira apinzwa muhurombwa nekuda kweshamwari haasingazive. Ndinofunga kuti shamwari iyi basa rake ranga riri rekutotsvaka vanhu vekujoinisa satanism, nekuti iye pakutaura kwake anoti takangosangana kuhove, mukomana andobva anditi hande kwagogo vangu vanorapa vanodi and then vachisvika kwayako achibva atanga ngopiwa mishonga yaasina kumbotaura kuti ndikuda mishonga yakati, ndokubva atanga kupiwa mishonga. Yanga iri mishonga yei? Saka zvinoratidza kuti shamwari iyi yakanga yagara ari munhu anofamba achitotsvaka vanhu vekuenda navo kwagogo. Ngatizivei shamwari dzekutamba nadzo. Mhuri yeZimbabwe ndiro vhidhiyo ranga ndinaro muzuva ranhasi. Kana kari kekutangawo kusvika pano ingosubscribe, kulike, komenta nekushare. Ngatisanganei pachikamu chinotevera. Bye bye.